rega ndichange nekutenda avo vakasubscriber nekuchingamidza avo vachangosvika muzuva ranhasi ndokudai zvisingaite nongoti rambai muchiitira zvakanaka muchikwanisa kuona mavidhiosi edu kushare nekulike nekusubscribe pachannel yedu kana uchangotibata please ndokumbirisisawo kuti usubscribe pachannel yedu Bombshell Television musho malatest musho zvinopisa zvega ndine masoja manyama ndauya nawo panapa masoja mahombe chaiwo Zimbabwe kana wana takadaiso tikangoita 10 wakadaiso aiwa tike takomborerwa mukomana ari kunzi anodya 900 mazai ne60 kg DzeChicken pamwedzi zvichireva kuti pazuva anodya about crate rese remazai ari 1 mukomana uyu anonzi ane 36 years musoja wemuno muZimbabwe anonzi Zikhali ashamisa nekutenderera pasocial media nekuda kwemadyiro anoita nekuda kwechikafu chaanodya mawandiro achakaita but achiratidza pamapictures ari kubuda sanike iro akuratidza kuti murume ende chinhu ichi anochidhonza nemabhanda akaisayo ende vanhu vachishamisika but anenge anototamba hwake nemhare because ndikuona mapictures evarume vari apa panangana ndonda ivapapa zvekutoti vese vanonge vari muzasi make nematenteni mazai pazuva ipapa saka let us do thing in the comment section below nenyaya iyi kuti yakushamisawo here kana kuti zviri normal kwenyuwo asi mukomana atendera pasocial media zvake achizvipupurira nemuromo wake kuti aiwa chikafu ndinodhonza zvangu maybe ndosaka ndine zibhodhi rakadaiso ndofunga mukotona hembe yake kanzi Zikhali strongest kureva kuti iye zvamanje ari kuzviti ndiye akasvimba ndo ndakamboona vamwe anonzi Mr. Mati vanodhonza futi magonyeti but havana kuzotiudzawo diet yavo but uyu yashamisa wakawanda so tell us what you think in the comment section below tingoita fun tingotaura tese tingolike video